Wapa mafuti Emerson, wapa mafuti Mnangagwa muri Zimbabwe. Takamuona Emerson first thing chaakaita nechekudai so akati mukomana achipedza kusaina Cape 3 mukomana ndobva ainterviewa achibvunzwa kuti saka how do you feel so vaya vanga vachiti chii zvikanzi ngavaende vanopinda mumachira vovata kana kuti votoramba vakavata kusvika vava bo vomuka vojoina vamwe handiti. So kurova kuti imimi mazimbabweans kana muchigwadziwa neCape 3 muchigwadziwa indai munovata right. Akatanga ipapapo ende ipapapo he was directing that speech kumacomrade vakaenda kuhondo, vakagwadziwa nekurashikirwa nehama dzavo, vakatonhogwa nechando vari mumasango, vairota kuti rimwe zuva topinda munyika yechipikirwa, torarama muhuchi nemukaka, mugutsa ruzhinji, handiti mukunzwanana, mutungamiriri hwejekerere hwokusarudzwa nevanhu, for the people by the people, handiti these people were dreaming of these things. And then Emerson ndobva auya kwaari akati indai munovata kana muchigwadziwa kuti tadzokera futi kunyaya dzekwaSmith, handiti bhozi ndo zvatatoita, tatodzokera kuchigavhmendi chekwaSmith kozvino zvitisitavapo, handiti mfisi unowana kupi magatsi akadai. So mfisi uyu anozvana right paya waiudza also munhu waiudza directly nditi wenga kuti ndanovata, handiti. So iko zvino izvi wapa mafuti muri Zimbabwe. So tiri kunzwa kuti ine politburo meeting yakaitwa recently, kwete inenge nevanhu vese but inenge nesome other members right. Mnangagwa muri Zimbabwe is reportedly what iye kana kuchine vachiri kugwadziwa neCape 3 ngavaende vanovata, handiti kana vachiri kugwadziwa ari funga kuti zvaizvezvizvi vanhu vapora, handiti hasi kuziva kuti vanhu vari kutowedzera kudhiniwa, vanhu vari kutowedzera kutsamwa, handiti. And it's just a matter of time before the people of Zimbabwe fix their country, handiti. It's just a matter of time. Uyu mufesi uyu wabatwa nedemon, and we understand isusu tozvinzwisisa kutoti it's human nature, handiti. Muna zviri kuita Mnangagwa rezvi, there is nothing new. It's human nature, there is just nothing new. It's human nature. Munhu hatrustiki, munhu ukamupa power haadi kuregedza, munhu ukamupa power unorishandisa to consolidate, to make sure kuti unobva aita for life, because we enjoy praise. And hapana munhu asingafamba souchinzi uri president, handiti vanhu vana zvana zvechikoro zvakapfeka mauniform zvishimba zita rako handi ndokunzi president baba, vana japreza kubuilda career yake yose achingoimba nezvako, you understand, ndokunzi president. So haasi kuda kuchiregedza chinhu ichi, haasi kuda kuchiregedza at all, and it's human nature. But that's why takaisa mavalves muri Zimbabwe. Takakuudzai kuti pane mavalves akawanda achamisa Mnangagwa from kubudira. Right now handi muri kumuona kuti zvese zvaakataura about Cape 3, zvese zvimutemo zviri muCape 3 zvaakasaina into law haasati azviimplementa. Are you seeing it? Kuti zvimutemo zvese zvakasainwa hazvisati zvaiswa paground. Hapana kana one chimutemo chati chaiswa paground. Maseneta arifanira kusaridza mamwe 10 senators but haasati. And mfesi uyu plan yake yanga iri very evil, but hafi akabudirira. And zvaari kuita izvi zvekuramba achidhokonya vanhu, because I think vamwe wenyu hamuna kuona video Mnangagwa paari kumasoko achitaura zvisina basa, zvazvokuti unonyatsoona kuti mfesi unofunga kuti maZimbabweans akadzungaira. Of course handirambi zvangu kuti ruzhinji gwedu takadzungaira, vanhu vakangwara patiri vashoma, handiti.
So munhu akaita saMnangagwa doesn't care about vanhu vakangwara pakati pedu. He just cares about matunhu aanoziva kuti ndo akadi ndo akawanda. Asi chero takawanda isusu matunhu mune Zimbabwe. Toitwa pati kuitwa zvanana, kuitwa mastupid. Ndo zvatobvuma here zvinhu zvakadaro? Of course no. That's why 31 July iri kunzwisa vanhu mudumbu. So muri Zimbabwe, muZimbabwean wese, we know 31 July chakachaya muZimbabwean wese. Right now there's just nothing else that is happening. And the ZANU-PF yambo dzamba yadzana yaita sei, vazama kuda kutivhundusira, vazama kuita sei. But unfortunately this thing is a done deal. 31 July zvinhu zvese zviri kugadziriswa munyika, zvinhu zvese zvova nice. And Chiwenga faction takanguri takuripoterai kuti right now they are taking 31 July, they're taking advantage of 31 July, talking to the leaders of 31 July. And anogona kuita mafanizi ari serious. And ndatoona muri Zimbabwe, ndaona 31 July kuriko kupera kwezvinhu zvese. 31 July ndo zuva rekutoti ndikutoona chero matengi, ndoona kuti anotopinda ino mumastreets, because ma-developments acho right now, the way they are they're happening so fast behind the scenes. And ndachitaura naComrade Gungunde vachindiudza, because Comrade Gungunde vanenge vane access vachiwana information, so vachindiudza kutoti yes, it's happening. And it seems like the whole Chiwenga and military, what, they are also behind 31. And if that's true, or if an inch of it is true, then you know, because you know kuti kana zvinhu zvarongwa nevava vakomana ava zvotongoitwa. Handiti ndo history yedu muZimbabwe, tozviziva kuti kana zvarongwa zvine vakomana ava mukati, zvinotongoitwa. So Emmerson is history, him and his family. And also pana news dzirikutiudza kuti some of his family, it seems like they are moving out of the country in an unusual way. You know, like the patterns are not usual. So if that happens to be true, it means they are actually preparing themselves. Of course, things that vanenge vakashafa mari refu ma-offshore accounts. Handiti kutora mari yemaresources venyika yedu muchinoinvesta kumacompanies ari kuamerica. At the end of the day, American companies succeed, Zimbabwean companies fail. Why? Because matora raw money yatakapiwa naMwari iri mulithium, iri mugoridhe, and then mukanopa macompany ekuamerica kuti aishandise kubuild more, to employ more people, to open more factories. And and why it happens like that is because muri kuhla kuinvesta muno muZimbabwe. Why? Because mune mhosva yenyu munoziva kuti one day mogona kuitongegwa mhosva iyoyo. And that one day kana rasvika makutongegwa mhosva iyoyo, tobva tatora maresources enyu, and then maakuhla izvozvozvo, maakuchiba manje and do the worst thing yekuti muri kuba mari munyika muchiindisa kunze kwenyika. At the end of the day, Zimbabwe is like a resource extraction ground for you. It's no longer your country that you are developing. So muri Zimbabwe, stay tuned. Change tiripo pari pamuzinda chikupa each and every update, because we are digging, tiri all the time. We're digging deeper, tipinda mumacorridors, tsvaka ningaita sei, ndiani azoita sei, tiri mumacorridors. Handiti epower muZimbabwe kati government, kati meZANU-PF kati, right? So thank you for watching. Peace.